Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichiimba kuti manga muri kufamba nesu muzvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Hareruya. Ndinoda kutenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwezvidzidzo izvozvo zvavanotitumira. Hatina zuva ratinomuka tisina chidzidzo cheRhapsody. Kureva kuti hatina zuva ratinomuka tisina shoko raMwari. Ndoda kuvatenda zvikuru uye ndoda kuvatenda nokuda kwomukana uno wavanotipa wokuti tigone kusangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari tichinamata tiri pamwe chete saizvozvi. Hareruya. Uye ndoda kuti titarire mushoko redu ratichatora mubhuku reRhapsody kwanzi uri munhu akakosha zvikuru. Mashoko iwayo akatokwana ukafunga pamusoro pawo. Hareruya. Kwai uri munhu akakosha zvikuru. Unogona kufamba uchitaura uchizviudza uchiti ini ndiri munhu akakosha zvikuru. Ndomafungiro aunofanira kuita, ndokuzviona kwaunofanira kuita. Zviudze kuti uri munhu akakosha zvikuru. Hareruya. Regai tiverenge naJemusi yokutanga ndima yegumi nesere kwanzi ndivo vakasarudza voga kutizvara vachishandisa shoko ravo rechokwadi vachitsvaka kuti tive zvibereko zvavo zvekutanga zvavanokoshesa kudarika zvimwe zvisikwa zvavo zvose. Areruya. Ngandiverenge zvakare ndima iyi. Kwai ndivo vakasarudza kureva Mwari Ndivo vakasarudza voga kutizvara. Ngarei takazvarwa kechipiri ndokuzvarwa kuri kutaurwa uku. Kwai vachishandisa shoko ravo rechokwadi, vachitsvaka kuti tive zvibereko zvavo zvekutanga zvavanokoshesa kudarika zvimwe zvisikwa zvavo zvose. Hareruya. Mufudzi Kristu otsanangura kwanzi ndima yatavhura nayo inotanga ichiti ndivo vakasarudza voga kutizvara. Kureva kuti Mwari ndivo vakatizvara. Mwari ndivo vakakuzvara. Asi ndivo voga vakasarudza kutizvara. Vakashandisa shoko ravo kutizvara. Vachitsvaka kuti tive dangwe rezvisikwa zvavo zvose. Hareruya. Hareruya. Vaingova nechinangwa chavo chaingova chokutiitira zvakanaka. Chinangwa chavo chaingova chokuti chokuti chokutiropafadza. Hareruya. Kwanzi kuva dangwe uku kunorevei? Kunoreva kuva wekutanga. Kuchirevazve kuva akanakisisa wacho. Kunoreva kuva akanyanya kukosha wacho. Izvi ndizvo zvauri iwe. Wakazvarwa naMwari. Saka uri munhu akakosha zvikuru. Hareruya. Hareruya. Munoziva matango evanhu vanokosheswa. Dangwe munhu anokosheswa. Ndiye anenge ari mukoma mukuru mumba achikosheswa kudarika vamwe vese. Ndizvo zvakaitwawo naMwari. Vaida vakatizvara vomene vachida kuti tive tive isu matangwe ezvisikwa zvavo zvose. Tive isu vakuru. Hareruya. Ndizvo zvavakaitira. Kwai saka uri munhu akakosha zvikuru. Saka unogona kufamba uchitaura sezvatataura nechekare. Unogona kufamba uchitaura uchiti ini ndiri munhu akakosha zvikuru. Mamwe matambudziko anosanganikwa nawo nevanhu vakawanda inyaya yokusazviona sevanhu vakakosha. Humwe upenyu hunoraramiwa navanhu namwe dzimwe nguva mumwe munhu anenge achingofunga kuti handisatani ari kuita zvakati hameno zviri kuitika kwandiri e, kuda mweya yemadzinza chimwe chinenge chichingonetsa ipapo chinongodiwa kuzvikoshesa kuziva kuti uri munhu akakosha kana ukasazviona semunhu akakosha unoita zvese zvese. Haleluya. Kumwe kudhakwa kunoitwa navanhu vachimwa vachidhakwa zvokuraradza kusvika vava kuurudzwa vachiendiwa navo kudzimba. Inyaya yokusazviona sevanhu vakakosha. Ukazviona semunhu akakosha haudhakwi zvokupenga kudaro. Paunenge wakadhakwa pacho zvinhu zvakakosha zvinosara zvichiitwa nani. Munhu anozviona seakakosha haasweri achiita zvese izvozvo. Nokuri vamwe vanoti vanonetseka vachiti ah, e, munoti tisasvita fodya, munoti tisaita zvakati, tisaita zvakati. E, ndepapi pazvakanyorwa titaridzei muBhaibheri. Zvimwe zvacho hazvisi zvokutsvaka kuti zvakanyorwa pai. Zvimwe zvacho ndezvokungozviziva kuti iwe uri munhu akaita sei. Kana ukaziva kuti uri munhu akaita sei, pane zvimwe zvinhu zvausingazoiti. Ngatimboti wanga uri wanga uri chidhakwa chamakoko uchiraradza usiku hwega hwega. Chitoita zvokutozorohwa navanhu vana mabhawa avo vachikudzinga kuti chienda kumba chienda unovata takuda kuvhara. Ukafuma wakunzi ndiwa mukuru wenyika, ndiwa mutungamiriri wehurumende kana ndiwa mukuru wenyika kana ndiwe mutongi mukuru wedare, unoramba uchaita izvozvo here? Pane pauchavhunza kuti ah, ndepapi pazvakanyorwa kunzi haufaniri kudhakwa uchidaro. Hapatorina kana mutemo unoti mukuru wenyika haafaniri kudhakwa. Hapana kana mutemo unoti mukuru wenyika haafaniri kuraradza. Asi unenge wakuzviona kuti ah, ndaamukuru wenyika hazvichaiti kuti ndionekwe ndiri ndiri mumabhawa ndiri kundari ndichiita zvokuzodzingwa navanhu kuti chibva pano ndichiita sendicharara musango ndangowira ipapo pandawira ndotokotsira ndiripo ndozongofuma ndichimuka mangwana hazvichaiti hazvichafambirani nezvauri nezvawava Kana wava mwana waMwari, waponeswa, Bhaibheri rinoti wava munhu akakosha zvikuru. Pane zvimwe zvinhu zvisisaiti, hauchangoiti, hauchangonoroori wose wose. Kune vamwe vanonetseka naizvozvo zvekare patinovatsanangurira vakomana nevasikana tichivatsanangurira kuti kana wakuda kuroora unofanira kuita izvi nezvizvi nezvizvi. Tichivaudza kuti usaroora munhu asina kuponeswa, kana kuroorwa nomunhu asina kuponeswa, unofanira kuroorwa munhu akaponeswa. Vamwe vavo vanogumbuka, vanonetseka, hee sei muchitidaro, sei muchida kuti zvidaro. Aa, inyaya yezvawava. Chero panyika pano, mwana wamambo haangoendi kwaChendambuya kunotora mukadzi wokuroora. Mwanasikana wamambo haangopfuuri nepamhomho yavanhu woridzigwa muridzo wotodaira wotonyengwa wotoendwa naye. Hazvigoni. Haleluya. Hazvigoni. Mwana wamambo haaiti izvozvo. Mwana wamambo anotoudzwa kunzi iwe kana wakuroorwa kana kuti wakuroora roora munhu weimba youmambovo. Anotoenda kunototsvakwa kuti mumwe mambo ari pedo ndoupi, une vana vapi. Nyaya iyoyo yotogarirwa pasi navanhu vakuru. Iye mukomana kana musikana akagara uko, yotogarirwa pasi wotoenda kunotora munhu iyeye dzimwe nguva nyangwe akasanotora kuimba yevamwe mambo asi haangonotori zvese zvese anototorawo munhu wepamusoro ari muimba huru yakafuma haangononongi chero Saka haisi nyaya tsva, ndozviri upenyu. Haleluya, ndozviri upenyu. Saka, saka matambudziko anosanganikwa nawo nevanhu vakawanda dzimwe nguva inyaya yokusaziva kuti uri ani. Chikonzero uchiramba uchingoti ah, munondirambidzirei kuti ndingoroorwa neuyo wandasangana naye, inyaya yekuti hausi kuziva kuti ndiwe ani, hausi kuziva, ndopane dambudziko. Uchiri kufunga kuti ndiwe uya kapuracha ndiwe uya e, munhu asina zvaanoziva ndozvauri kufunga uchiri kuzvitora saizvozvo asi mwari havakuoni saizvozvo vanokuona uri munhu akakosha zvikuru kwaPita anotsinhira izvi tinozviverenga muna Mutsamba yake yokutanga ndima yechikutanga chitsauko chokutanga ndima yemakumi maviri nenhatu inoti, Nokuti makazvarwa patsva kechipiri, musingazvarwi nembeu inoora asi isingaori, inova shoko raMwari benyu rinogara nokusingaperi. Johani anotaura zvimwe chete izvi achiti Mwari ndivo vakaronga kudai. Ndizvo zvatinoona muna Johani yokutanga ndima ye ndima yegumi yegumi nembiri kusvika yegumi nenhatu inoti asi kune va, asi kune vamwe va, va, vakarigamuchira kune vamwe vakarigamuchira kune vamwe vakarigamuchira vakamugamuchira vakagamuchira zita rake. Vanhu ava vakabva vapiwa simba nemvumo yekuti vave vanakomana vaMwari. Saka ava vakabva vazvarwa kechipiri, kwete neropa, kana nekuda kwenyama, kana nekuronga kwemurume, asi vakazvarwa naMwari pachavo. Hareruya! Saka kwanzi Mwari ndivo vakaronga kukuita munhu akakosha zvikuru. Saka chirarama semunhu akakosha. Uchiitira Mwari zvinhu zvinovafadza. Mwari vakatotsanangura zvauri chaizvo. Tinozviona mushoko ravo. Iwe chirarama semunhu watinoona mushoko raMwari uyu. Uri fuma yavo yakakosha. Wakazvarwa navo. Uri chinhu chavakagadzira voga. Unobudirira pane zvose zvaunoita. Hapana chaunoita chikasabudirira. Uri muna Muponesi Jesu saka uri mukundi. Hareruya. Mwari ndivo vakakusika. Vanoda kuti urarame hupenyu hweVamwari. Vanoda kuti uve chinhu chavo chakanakisisa. Izvi ndizvo zvatinoona muna VaEfeso yechipiri ndima yegumi. Inoti, Nokuti tiri basa remavoko aMwari, takasikwa patsva, kuri kuzvarwa patsva kechipiri, tichizvarirwa muna Muponesi Jesu, kuti tiite mabasa akanaka nekurarama hupenyu hwakanaka uhwo hwatakagara tarongerwa naMwari. Izvi zvinofanira kukufadza. Hareruya! Kwanzi Mwari vanoda kuti urarame upenyu hwevaMwari. Kana, kana tichiti unorarama upenyu hwevaMwari, e, hausi mutoro, chiropafadzo kurarama upenyu hwevaMwari. Kureva kurarama upenyu hwepamusoro. Kureva kurarama upenyu hwevanhu vanokosha. Hareruya! Wava munhu anokosha. Wava weimba yaMwari. Wava wehumwari. Wava mumwe wevaMwari. Saka hauchatamburi, hauchakwangwai, haucharwari, hauchakurirwi, hauchakundikani. Hareruya! Ndiwo upenyu hwawava nahwo, ndiwo mararamiro awava kufanira kuita. Kwanzi pakaita vanhu, pakaita vanhu vanokusvora, iwe usakanganiswa naizvozvo. Wava muna Muponesi, saka wakashanduka rudzi. Izvozvo ndizvo zvakakosha chete. Wava munhu akakosha, wakarurama, unoera, hauna mhosva yaungapomerwa. Mwari havana chakaipa chavanoona pauri. Izvi ndizvo zvatinoona muna VaKorose yokutanga ndima yemakumi maviri nembiri. Zita ravo ngarikudzwe nekusingaperi. Areruya. Saka ramba uchizviona semunhu ashanduka rudzi kudai. Ramba uchizviona semunhu wepamusoro saizvozvi. Ndiwo upenyu kuramba uchiona. Areruya. Ngai tinyengetere. Baba ndakutendai nezita raJesu. Ndopa mbiri kwamuri. Ndokutendai nokuda kwokunaka kwenyu. Ndokutendai nokuti ndimi moga makasarudza kutizvara mukatiita vanhu voushe, vanhu verudzi rwevaMwari. Mukatiita matangwe enyu, dangwe renyu, nezvisikwa zvose. Tinokutendai nokukurumbidzai. Ndoda kutenda nokuda kwomumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno. Ndomuropafadza nezita raJesu. Upenyu hwaakurarama iko zvino, upenyu hwaava nahwo hausi hwevanhu vangarwara. Saka ndodzingira zvirwere kubva pavari. Ndodzinga zvirwere kubva pavari nezita raJesu. Hapana ndonda pakati pavo. Hapana unotambura nokukwangwaya pakati pavo. Muzita raMambo Jesu, vose vakaropafadzwa, vanobudirira pane zvose zvavanoita. Muzita raMambo Jesu, ndinokutendai nokukurumbidzai. Ndopa kudzo nerumbidzo kwamuri, nokuti muri vatsvene, makakodzera mbiri yose. Ndinokutendai Ishe. Hareruya. Hareruya. Hatisati tapedza, toda kuti timbowana nguva yekurumbidza Mwari tichivaimbira. To kana wanga usati wakazvarwa patsva, tozonamata newe, tichinamata kuti uzvarwe patsva, uponeswe. Worangarira zvekare musi weChishanu chatatarira chino ichi, neMugovera neSvondo tinenge tiine vhuserere rekuporeswa rekuporesa richange richiitwa naMufudzi Chris vachiriita pamhepo. Hareruya. Ndoda kuti munge munesu tichikutumirai vhuserere iroro. Tinoritumira kwamuri ndoda kuti muungane pamwe chete nevamwe moripinda vhuserere iroro. Kana pane vanorwara vachaporeswa. Hareruya. Zvakanaka Mwari vakuropafadzei. Ngatisanganei pavhuserere rekuporesa ratinopiwa naMufudzi Chris. So iChishanu, Mugovera neSvondo. Amen. Oh, sharabasanta karabasuka bradebosata hasata hesaka mandara badushka bradebosata karibasata hasate oh shararabasonta rarabasata. Oh shakarabasonta librada Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu, zita raJesu. Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu, oh, zita raJesu. Kudenga nepanyika hakuna ane simba, makomo oparadzwa, masuo ozarurwa. Kudenga nepanyika hakuna ane simba, makomo oparadzwa, masuo ozaruka. Oh, Jesu, oh, Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.